say guys. Saka pana asini. Chelete yangu munipampicho. Vananoziva kuti munondipidibira. Right. Apa tatisina wege ama remote. Mine vesa remote yekuti kana uine TV yako isina remote yakarasika remote kana yakafa replacement tinayo. Right. Up. Then I am OTG yekuti kumusha chembera muchani the laptop kuload music. You can use that one OTG kuload music. Kungopfekera pafoni wakutoloda wega. And the next. Then I am sockets emagetsa. Then I am a charger. I am a battery radio. I am a charger. I am a cable. My cable, my original are with $1 for 2. Then the other one my OTG. The other one my cable, my flash. My car charger. Kumusha. I am my pump e solar. Those are my pump e solar, my submissible e solar. Kushandisa even kumusha. When ready ndiye my solar ndiye kuisa mdzimba kushandisa kuma batteries kuma solar. Kwa ichichije white. I am a satellite dish. Ine zvese. Inenge ine zvese. Majaga yemagetsi, mablower, solar lights, zvigero zviripo ndezvemagetsi, then tine rechargeable. Saka ani achose unocharge kumagetsi. Aiwa aya anongochaja ne charger inochaja phone. Masolar ese tataura tine TV. Aya TV amuri kuona 50 inch aya anenge ari miracast. Ekuti zviri mufoni unokwanisa kuzviplaya kuTV masize ese tinawo up to 100 inch. Ane mabluetooth anoita wifi zvese anenge achiita. Kune DS anenge arimo, DVD arimo, DS arimo. DS iri kuita $35. Zvarehwa itaita haitoni. Vanhu ngavazizive murume wenyu. Kuzoona nhora kuita. Kuti ndo murume wako. Ayo radio madifferent nemascales. Mascale ekuzviera. Mascale ayo mascale emubhucha. Masolar control ekumadzira. Ya tinotengesa zvemagetsi nezvehardware. Ko lithium. Malithium battery tinotengesa unosumudza imba yese rine riri 5 kV. Mageo batteries. Nemamwe andori mahomba ya pane mageo batteries ma 200 ma 100 aripo. Then aya ama lithium. Ndo ma lithium battery anoiswa mudzimba yekuti ushandise kana koma inverter mahombe. Ma inverter tinawo. Tinawo ma inverter anayo. 5 kV ndei. Ma 5 kV tinayo. 3 kg ma 5 kV inverter as well. Anoshanda futi mudzimba. Then I am a small inverted. Then I am a JVC sound bar. Sound kuti. Then iro rinenge riri nest riri sound bar as well. Kuzvangofanana ke. Kuzvangofanana kune mafene DC ane. Right. Then maspika amamchibvunza anoshanda nemabattery ndo arapa pana. Anenge ari true kuti kana maenda umusha anoita. Hata uya adachifunga kuti kana ngaiyedze. Makazara kuti ndiya munhu amuna mekufima. Mazuva kwa magetsi ari kunitsa makufana kuti mutudzi wari mumakastomers enyu kuti kune masolar generators amene kana mana mumastock. Ya tinawo. Solar generator chake kanenge achichengeta moto mawaza. Tinawo. Ya tinawo ma power bank solar tinawo. Tinawo ekuti ari portable. Tuma portable power bank tunokwanisa kusumudza TV ma lights unotokwanisa kushandisa pamba izvo. Chine chiri chihombe chipower bank chakati kure. Tiri kusupply ma solar lights nema solar akachipa nema price ari pasi yekuti kana uda kutanga business uri kwauri zvinhu zvako zvinosvika ende we are very honest in business. Tine reputation yakanaka tinodeliver. Weva kwauri tinodeliver. Nyangu muna kubinga. Chero kwauri chero ukaenda kubinga unodeliver. Sani chako kungoita mapayments unoita mapayments online zvinhu zvako zvouya. Asi apa yazo emphasize because pane battery anayo ndozo for example vanhu vazhinji nekunetsa kuti magetsi vazhinji vamwe vazokwanisa kuzoti anisa heavy solar system 250 then for your budget imari yakati bora kuti for example magetsi akaenda une system yako iri small inde utangende tine battery lithium battery nditori ne 5 kV atiri kushandisa. Hatina magetsi atinoda saka zviri tuta tuone magetsi. Sani isiri kuti isusu Mr Green Electronic magetsi waakushandisa mafiriji waakuita sei zvese zvawaakuda wakwanisa kushandisa. Guarantee tine guarantee yemabatteries edu tinopa 5 years. Guarantee. All ma products edu atinotengesa isusu ane guarantee. Hapana chekuchema. Shop iri.
shop iri kuno kumbare paZebra Mall Complex padhuze nepaengine service station. Ukangosvika paRemembrance ukatodaina muZebra Mall unotowana umomo yakanzi Mr Green Electronic. Phone number 0773 273 unongotibata ipo. Saka shakatira kamera imuzi vasharehwa munovaziva usatombokato vasharehwa nechende yangu ewa chele titowasota ndisota izvozvo sota aiwa mari uverengwa kakeshiya anoronda haamari bhiza zvenda munaudza vanhu nemapuleti emagasi munoda kuti zvichimuda kuzviite zvichimuda kuzviite ndisarya maoutside solar lights amunamboataura taurei taurei zvose asi muvhidhiyo ndovamunondi kuti mutere mvura nemabhaketi indokwidzawo tauda kuti mushandise munyamuera indokwidzawo ne$50 handisa branda wofana kusimbisa masimbi yapa 250 wofana kusimbisa masimbi ndikusimbisa yapa 250 masimbisa chiizvana 250 ndosimbisa kubva palive malive mangane data rangu koma brand yetatu tikabva make sure tasimbisa kuti vazvarehwa vasimbi pane nondaona ungaitobvunza kuti singo here vaona mota wakabuza ndiri singo saka niisusu takachipa zvinhu zvedu mukauya kwatiri hanzi zvakwana ndakupoterwa nevanhu vebusiness hanzi zvakwana haisi kukatwa muture mari nezhara plus ane zhara kubva makusei ndichingotenderera nawo nezhara azvarehwa ndakufa kumuramba ndichinginga hatiri kuno kumbani Mazhinjwa. Ndatifanira kanzi 30 chiri the sunlight. The $19. mezvarehwa makaoma wedhirai apa ai wedhirai futi kwasina futi ndotenga simbi yangu saka ndogara munomararerei aiwa hatisaka muzona avazvarehwa uyai kuno manimi ndosaka ndati ndandoda kuti mundipire pavhidhiyo ndoaziva vazvarehwa uyai kuno manimi ndoda kundotenga simbi yangu makastoma kuya kuno kwasika $40 40 ndio yashota vakutiza vazvarehwa uya mani aikwani simbi mani aina kupera vazvarehwa munozama makastoma kuya munomanganira vanhu vanganizvo zvivabvunza pavhidhi vanhu veumwari muzviona zvinonditira munhu asi ndavamaketa GD6 yenyu ndikandiguma muchiida kuti ndingereuya ngamaketa live stream ndikaita live streamunoona zvinoita sistachero vanochinjachinja sei mafigasi atamuirana tiri kumba vasati vandoona haisiri vevazvitora vanongoramba vachichinja mafigasi ara handizive kuti gaisi ndoita sei navo vanochinja mafigasi simbi yangu iyo nhai vadiwe simbi yakanzi 190 izvo zvindauya kunobva vakusazandarya amozvona tingoita basa ravazvarehwa taichokwadi vanhu vamwari bondoguya ndakavaregera mavakumbira regerei kuti $40 vazvarehwa aiwa rinizve ndoda kutokera kubasa kana mezvarehwa hazvisadere vanhu we soita were izvozvo aiwa vazvarehwa michinyararai mezvarehwa itei zvinoita murume wenyu anoda kunditodza from kuvadzikisirere aiwa kana mezvarehwa ibudisei $40 haikwani haambondipi ndozviziva ndosaka nai nditi ngavandipire muvhidhiyo ndozviziva mulive ndio mavandoda vanachivaudza kuti pai munhu mari yako mautorgesa satao vazvarehwa machikuziva maiziva
ndaitoendera zvokugocherwa zvakanaka zviri pastage by izvozvo itoinzaitenge kuzvigotera zvokutaura nyaya yesimbi yangu ndomoza zironda zvinodakavata hakuna handina mari azvarehwa ndopusha maveji ndichashaya kumayoutube kumafacebook kuinstagram 3 platforms chanditotaura namupuwe futi haiwa vazvarehwa mudonditiwachisa nani ndosikazokubloka ini hai mazvii ndingoita zvinhano nguva dzose mukuzviona muda kundipatisa tisoifuti zvirazindotenga simbi ndosviwa mashemarians mozvionawo munoona ndosaka ndati uchaura hwacho ndohwekublokani bloku endani bloku ndomboramba chizvi ndomboramba kuadvertisa ndomboramba kei iyo inhau yekeshi iyo iyi ndo inonetsa hamudi kundibhadhara handidi kusirwa pafoni ini simbi yacho nida unoitenga izvozvi ndasakana nditi imi moda vanhu vachikudza iti bvisai handizwi isaika izvozvi ekuzhetu pane wira ndaaati handitobva kuno kundotonosvika ndinobvisa simbi yangu iyi amuti ndisireko ndipei hatsvagai kuritei haiwa zvezvipezvekizvezvinabasa ndipei mari nayo vazvarehwa 40 muchikukandirane munokandirana imambo vamboti imi imoti ivo simbi yakwahana akutina simbi maita basa zvanyimazvarehwa vazvarehwa havashandiki navo ndikuenda kumasimbi kumunakati tv handi munomudzanya yeflash kaizaiwa zvarehwa abhadhara handisi kudi kumukanganisa pandakaita gorera ndikamufumura wandibhadhara mwari vakanaka shuwa ishi ndapuwa support nemudzimai wavandipa auda uchinjanja mari ngoti hanzi yaita tsvina ndaakuda yakachena zvaita after a long struggle